Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya paninu channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe tabi granya ya Buddhist kwa na deputy spokesperson ya CCC ba gift ostalo siziva. Ye wapa warning to ma Zimbabwe nza chiti. It is a dark time ahead. Mshule mekunge pa sungwa ma CCC MPs. Kana kwa na yo with a three. Kuba paitwe swearing in yama members of parliament watore wachiti kusungwa kuruitwa ma MPs ya CCC kuradzo Zanu-PF iri kupanika wa gift stalo siziva wachema wachiti government ya Mnangagwa iri illegitimate and iri kuzati ninyaye kuti iri illegitimate iri kuda ku disturb CCC vari kuda kutyisidzira ma MPs ya CCC kuti vapanike nekusungwa kwavari kuita kana vati kuita MP wekusaningo yakasungwa ne achipomera mhosva yeattempted murder zvakare eva gift hostile siziva vakasungwa for ku insider violence kwa wakanzi wakai wachipomera mhosva insider violence ku barbecue stadium zvakare deputy mayor vakasungwa zvakare then point a spokesperson with CCC va promise vakatiza nyika vachitsvagwa nemapurisa va gift stalo siziva vataura kuti varikufunzwa kuti zvinhu zvari kupera izvozvo vachitaura kuti is a dark time ahead vachasungwa vanhu vakati one day pamberapo ne government yakapinda imure Zimbabwe ndonyaya tata kuigira muzvara masitudzo zvangu kufunga pamusoro pestatement rataurwa nava gift stalo siziva kuti zveshuwa here kwatiri kuenda hakuna kumira mushere kana kuti mure Zimbabwe tidzo zvamuri kufunga pakana kuti mapurisa ari kungoita basa ravo tidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.